Ya, chamuna November manje gore rikufamba. Chamuna November gore rikufamba. Chandiruda kuti uite, da kuti utarise kuti chii pamari dzako dzese dzakapinda kubva gore richitanga kusvika nhasi, wakamboitei? Mari yakaenda kupi? How do you spend it? Hey, pose even kambani inotarisa. Even tasai pakati ka 9/11 America, unotarisa kuti what went wrong? Always pakati ka chunhu, what went wrong? Ukadivhoswa nemukadzi unofanira kusvika paunogara pasi wotarisa kuti what went wrong chakaita kuti marriage yaiparare, kana iri the spirit factor unodhirivhwa, kana kuri kuti waiona kuti waisagona kuchengeta mukadzi wogadzirisa botsinaona kuti anobva mufirst marriage opina musecond marriage haasi kugadzirisa. So this year rapera tarisa kuti orit mari ndakaita but handina kugona kutenga zvine musoro paipe ndakazita what went wrong, zvii zvakaitika, investigate the year yako kuti orit tamuna November gore rakutopera chii chandakaita zvakafamba semari dza zvinhu paipe chii chakaitika, vana vakarwara, what was the reason? Unofanira kuinvestigata zvinhu zvese mukadzi aenda investigate kuti what was the cause, what was the reason, kuitira kuti next time vaunonoroora umwe hazvichakunetsi because unoramba uchidzokorodza same problem. Mukadzi ari kungoenda, vanoenda zvakada hausi kugona bonde racho uri murume kana kuti uri mukadzi. Ufanira kutarisa kuti why ndakarambwa first marriage usati wapinda musecond marriage, introspection first, kwete zvongodzokera zvakare. Wadzingwa basa, tarisa even gore rapera, tarisa todanhu vanotarisa look back kuti orit what went wrong. Ndozvinoita even magovernment pakanzi paitika crisis yakati, paitika Ebola, vanotarisa kuti orit what went wrong, orit tasinoisa zvibhurani zvakawanda, vakusambura zvakati, vakutrai kugadzisa kuti zvisadzokorodzeka zvakare. Manje iwe unoramba uchingodzokorodza izvozvo, even uri murelationship ukaona kuti warambwa nemukomana, try to investigate. Warambwa nemusikana, try to investigate kuti musikana akuramba achienda kunomwe mukomana, why iwe akusiya achienda kunomwe mukomana. Wainvestigate kana waiomera uzati orit ndafa kuspenda. Manje bozi ukangoti handarambwa zvine basi unotsvaka umwe, unosvika futi the same problem inodzokera. Bozi vanhu vari kubuda musame marriage, umwe ari kubuda nenyaya yekuti ane pamuromo apa hagoni kunyarara. Handiti ane achingotaurisa ari pamuromo, opinda musecond marriage futi anongonopera ipapo, anongono muromo uwe ane spirit iri kumutevera, haasi kumbonodhirivha, inongonopera futi marriage. Unoramba uchingovaka uzvichiputsika, hatidani vanhu vakazviputsika. Saka always go back, wotarisa kuti what went wrong, chii chakaitika chakaitika kuti apa inini zvinhu zvangu zvisandifambira zvakanaka, what went wrong. Ndozvinodiwa chete, watopedza life. Kwete kumweta zvinhu hautarisi kuti zvinhu zvakafamba sei. Even kana 5 back, tarisa zvakaitika. Even ukaonawo hama yako imwe yakafa, wakaroora murume akafa wekutanga, investigated chii chakauraya murume wako, so that pauri kunoroorwa second marriage wakuzati orit my husband akashaya nezvizvi nezvizvi nezvi. Bosine vamwe vanhu vane zvinovateera zvokuti akangoroorwa anobva murume anobva atofa, oenda kunomwe futi oenda timwe munhu anosvika kuti number 4 murume yaafa, ava nevarume 3 vachifa, ava murume marriage yechi4 varume ndovari kufa, but haasi kugadzirisa the problem. Aiwa tii unoramba uchingopinda mamarriage, saka tofanira kugadzirisa marelationship. Ari kungoputsika kana zvichida spiritual help, wotsvaka spiritual help, kana zvichida physical help yekuti hausi kugona kugona pabedding, kana kuti hausi kugona kumutengera tengera, wotarisa zvino apply even kuvanhu vakuru vakaroorana vakadi, even vana. Ukaona mwana aita wild wokutanga first born, tarisa kuti ndakagona here grooming to the second born, to the third born. Always look here, kwatangosiya zvingoita kuti hamene hazvo. Aiwa investigate wega kutora zvakafamba sei, what went wrong, chii chandakakanganisha paipai. Warambwa nemusikana hausi kuchema, warambwa nemukadzi kana murume haisinyaya kuchema, basa rapera haisinyaya. Investigate kuti orit the future chii chauchaita. Bozi nanhu vasingagoni kuinvestigata kuti orit zvino zvandarambwa so ndichigadzirisa, bozi it's all about kuti wogadzirisa so that this next phase hauchaiti same problem. Kwete ngoti unongoramba uchingodzokorodza, uri kurambwa nevasikana, uri kurambwa nesame problem, uri kurambwa nevarume nesame problem, uri kurambwa uchiti gore rikati paunonotanga waunganidza mari yako, waona kuti uchinoti pobva paita problem, handiti mari wako tinotengesa something paita kunzi kwafiwa. Every time pauri kuita mari, investigate kuti what is the problem. That is inenge chii, iri a spirit matter, wotsvaka munhu anoita zvespiritual matter okubatsira, kwete kungogara pamba wakati hapana chinonaka usina kusolva. Maproblems anopera nokuti asolvewa. Mota yakanzi yafa nhasi, ukaramba yako wakigadzika pamba hainaki, inonogadzirwa namakanika, pada fixing. Handiti saka fixing ndoino kugadzirisa the problem. Saka from today investigate kuti zvakafamba sei paipai, gore rino paipai, what I went wrong, maplans angu andakaronga hana kubuda, what went wrong, handina kunyatsotsvaka mari zvakanaka here. Unofanira kuinvestigate ugara pasi sombo kwenya gutsi kuti uchitarisa, look the past, waona kuti what went wrong. Mari achitira zvakanaka, ndatopedza nemiso. This is the Vilani Commander Prophet Timadungwe, murume anorema pamastreet atopedza so.